Inini Solomon Musitei ndinogara pano pa74 Muchena pana. Dambudziko remwana wangu muri kuona urapo anozi Lukia, ndini baba ake ndakazvara mwana. So muchidimbu chendingakwanisa kutsanangura, mwana wangu ndaasikatozivi kuti uripi kwenguva yakatoti rebei. Paakabva panapa ndaana kuzotokuziva kuti wanga akaendepi, asi ndaindozwa hwangu kuti ari kuenda kuchikoro. Asi dambudziko randakazotoita ndaitora mutsvaga ndisikamuoni. Pandakazozwawo nemadhoktors akutondifonera kuzi Amustei, ndimi baba aLukia here? Ndikati kazi tine mwana wenyu kuchipatara kunoku kumupilo. Mwana wenyu wakabatwa nemagetsi, asi patakatomuona paanga atori pacho wanga akatoita flat, akatonga atofa. Saka izvozvi waanani, asi zvaanga ari watoremara. Saka ini ndakazotobvawo kunoku ndichizotoitawo visiting yangu panoti nguva yese ndaimutsvaga ndisikazivi kuti mwana wangu uripi. Ndipo ndakazoendepi kumupiro kwekwe kwandazosvika kumupiro kwacho zvichizi mwana wenyu uyu. Ndikatomuona izvi zvaatori kudai, muri kuona zvokuita muoko wake wanga asikadaro. Unoti imwe nguva unotopona nekubaiwa mainjection, imwe nguva zvikakwidza unogumisa kutokumura kana kutokumura hembe. Asi ngemapirisi aari kupuwa aya nemainjection aari kubaiwa zvinopota zviita on and off. Zvakazotanga inini pandaimutsvaga, kubva kwakaita mwana wangu panapa wanga andori right, kubva kwake aita pano zokuzotozwa kuti wanga asikarwaribo. Ndakazotozwawo kumupiro anga asikarwari nepfungwa. Zvakazototangawo paakabatwa nemagetsi ndipakazotangawo kuchizi wakurwara nepfungwa, ngekuti magetsi ndiwo akanga akatomukwadza. Pese apa waitoenda kuchikoro utori mwana aigona, asi izvozvi kana kubata chinhu achatogoni, unoswera akarara. Umwe nguva kufamba unofamba, but kazhinji kacho mukatomuona achitofamba maoko ake achabati chinhu bai, muri kuona achabati chinhu bai. Onai paakakwara uyu muoko uyu haachatogoni pakubata chinhu. Ana ake ese ana akazvara, ana ake ese ari kuchengetwa kuhome. Mari yekutotenga mapirisi ake ini handitoiwani. Inini ndasikatozivi kune mwana wangu inini ndakatomushaya kwe5 years. Saka inini ndakazoita zvekutaurwa nekumupilo kuti mwana wangu ndiwo akatsanangura kumupilo kuti babangu anozi Solomon Musitei. Kuchitsvaga manje pana tete angu amwe ari kuBulawayo akazwawo zviri kutotaurwa, kobva atoziva kuti mwana wangu uya. Saka pese apa ndakazototaurwa nekumupilo kwacho kuti uyai muone mwana wenyu, ndimune mwana unozi Lukia. Ndikati ndini. Papatopera kunga maximum ndikatoti kuma 5 years ndisikamuoni. Ndipo ndakazoenda kumupilo kwacho kodini kumuona 5 years dzese idzi ini ndasikazoti wanga aripi. Zvotoda kuti iye manje kuti zvazvakamira sei. kuBulawayo ndaigara mustreet. Ndakaenda kuBulawayo ndiri right. Saka ndaenda kuBulawayo ndoko ndakazosangana netsaona yekuti ndakatsika tambo dzemagetsi dzanga dziri pachena. Ndobva ndaremara, ndakakwara gumbo neruoko, ndakapfeka spinal cord yemusoro nepfungwa. Saka ndakurarama nemapirisi endinorarama nawo anonzi FD injection. Ndakaonekwa nemapurisa. Kune vanhu vakanoudzawo mapurisa paMuzirikazi police station. Zvakatoitikira padhuze nepapolice station. Saka information yakabva yachisvika kumapurisa ari kune munhu agwinwa nemagetsi. Mapurisa ndiwo akazouya kunonditora pasipoti vakanoendesa kumupiro. Yes, ndakazongonzwawo information iyi kuti ndakaendeswa nemapurisa. Ndakatoita unconscious for 1 year, ndakagara kuintensive care gore rese ndakaadmitwa. Nichinzi ndakaita black mwiri wese ndichisheka. Ndina baba mama angu vakashayika. Pese apa pandandiri kuchipatara dhodha wangu asingazivi kuti ndiri kupi. Angu achitonditsvagawo. Akazongonzwa kuti mwana wenyu akurwara pfungwa akagumwa nemagetsi.
ndabuda kuchipatara ndakabva ndanzi ndiende kunogara kune hama dzangu. Saka vakabva vati hama dzaanokwanisa kunogara nadzo ndiani anzona baba wake. Ndopendakazonzwa kunokuna baba wake. Ndakabva kumba kusakubva Mamutare ndikaenda kuBulawayo nekuda kwenhau yekuti ndanzi ndiende kunokorwa ndiri mwana mudiki ndine 14 years. Ndikabatwa rape case ndine 14 years. Ndopendakaona kuti ndiramba ndichigara nehama dzangu hazvichaiti. Ndakatopuwa HIV mukurepa kwandakaitwa ikoko. Saka ndakaona kuti ndiramba ndichigara nehama dzangu hazvichaiti. Ndoendakwenda hangu kunogara kuBulawayo. Ndopendakazosangana netsaona yemagetsi. Ndaigara mustreet. Ndakagara mustreet ndaenda kunokumbirawo chikafu zvinonga zvasara maleftovers anonga asara aya. Ndainokumbirawo kunana bakers inn kana kunana chicken inn. Mukugara mustreet imomo ndakazoenda futi kune imwe organization kwendakaenda yainzi Conduct. Ndikavatsanangurira problem yangu. Vakati vachandibatsira neaccommodation. Saka ndakamba accommodatewa for a short time. Vakanditi ivo over 18 ndobva ndazobviswa pahome pacho. Wakagara mustreet nguva yakareba sei? Handichanyatsoziva hangu. But ndakagara for a long time. Saka dambudziko iri wakazosangana naro uchigara mustreet anga ari pai matambo emagetsi? Dziri pachena. Inini handina kuti ndiende kotsvaka pandakaenda koripota because ndakazototaurwa nyaya iyi zvakatoitika ekuchipatara ndovakazonga akuti nditaura ndazodiscoverwa kuti mwana wangu uri kuBulawayo ndazoendawo kuBulawayo kwacho. Ndipo ndakazotaurwa nyaya iyoyi yekuzi mwana wangu kubatwa nemagetsi. Andakandotora semwana wangu wandaitsvaka kwautomutora kwautogara naye papi panapa ndichindoenda kundomubaisa mainjection yake kuchipatara ndichidi imwe time yake zhinji waindoendawo kutauni uko ichindoenda kumaorganization ichinotsvaka ichindoenda kwaataura nekumbirawo rubatsiro. Mataura nyaya yekuti iye anorwara pfungwa asi ndiri kutoona ndikutotaura naye ndiri kutokomunicata naye. Anorwara pfungwa sei? Kurwara kwaanoita pfungwa unoti dzimwe nguva dzikakwidza adarikira tomboti matablets ake aya asaike kumashandisi nekuti akabayiwa injection unoita right semaonere muri tomuita kudai. Asi kana asika atindi mainjection ake aya zvonga zvichitokwidza. Asi izvizvi siku wakazotanga kubayiwa injection izvozvo wakazozi kwandakaenda naye anoita nezvekuonini anzi kui asina kubayiwa mazuva ano wakutorarama nekubayiwa. Kubayiwa ikoko ndikunototi atonge atori right. Akana asina akatobayiwa echimwa mapirisi ake anozinga amwe 1 manheru 1 makuseni mapirisi iwawo akatoamwa zvikada kumboti 2 minutes zvinonga zvatopera. Haiti violent asi dzimwe dzenguva unonga wotozonoti apa zvakwidza dzimwe dzenguva unonga akade kunga akastroka so kunga akade zvandakaita panapode ndizvo anoita nekuti unototi imwe nguva unonga akutoita kunga munhu uri kutya akuti ndiri baba une magetsi aya kunga akutotya zvemagetsi izvo. Saka imataura kuti mama vakashayika ndimi munai muri kurarama naye sei? Mararamire etinondoita pana hazvikuru ari pano noti ndikao chikafu chitonga tandoona umwe musi akaendawo unoona ichiva netumasenzi otwano ndoya natwo twake echindoonini echindodaro